Vaenda kudaro murume ndopaakasumuka vapinda neni mumba vasvika mumba vatanga kundikisa vatanga kundibata-bata vandati bonde akakupedzisira kupari nepowata kupari bonde akatondipa pakafa baba wake svondo rapera pahwani ikako atotiza mukadzi kunhamo ndopaakapedza kundipa bonde handipe bonde ndofunga mapurisa ekudhareni ndoandipa chikafu ndaindiita sei murume haifona aiita sei ndadzokera kumba ndagara kumba ndasvikira kumba ndakasiya chigubhu chefuel chakadai seo chepetrol chekuti tichekese huni ndasvikira chesatengesa dzimwe nyaya ndedzekunyepa idzo aiwa ka oda iwe teera unzwe rega ndikutaura uyo ndiani akamirapo ava ndaatezvara vanopenga era chinoitika changabendera handikataura kupenga asi nyaya handiti pindura mubvudzi tati vanopenga here handisingazivo kuti nyaya ndeyo yambotongwa here yakambotongwa yatongwa makanzi kuti mudzoke muchipane nyaya yatongwa mukadzi akaclaima achiti iye ndoda kuti murume wangu amiri kuvhandaliza zvinhu zvatakashanda tese ari kutengesa mombe achidya negirlfriend ndo imwe nyaya ndikazvitera polisi yandika ngandimubvunze vapepai patikati unogara zvakanaka mugere zvakanaka taura tinzwe murume akakwanisa kuita bonde neni kahwani atouya atobva kunamukadzi kunhamo dzababa wake adzoka mubavha ndopaakakwanisa kuita bonde atonzvenga mukadzi wake mudiki ipapa so akatuta zvinhu zvese akaenda akakremba nyaya akanditi zvoni inini ndikushungurudza vana akafonera vanhu vekushamba kuti akushungurudza vana vagara vega kuzvibikira vachizviwachira munhu uye akanzi anouya musi wesande ndaswera ndakagara vana vasvika nditaura mai mukuya unosungwa vandati ahoho right murume vhazoya kumba kwangu auya kumba kwangu vhasvika ina akandisvika ndisipo ndatoshedzwa pemubhana wake anonzi Rokadhia ndasvika kwaRokadhia kuye ndakasvikira Rokadhia chinetsana nemwana wake abata mameseji mufoni vanzi mwana wangu auya ikoko vandati haana vanditi ahoraiti uya ikuno vandaenda mumba kwavo vandasvika mumba kwavo ndikasvikira murume asisa chihuri padhoo pamba pangu ina hapana chihuri vandati ko Alisa isa chihuri padhoo ndiani anzi handibaba vandati hoko vaenda kupi anzi hamene kwavaenda vandasvika pai vandada kugudya chihuri chefu asvika murume asvika kudaro ndopaakati ukubva kupe vandati handandaenda pamaizi apo vanzi kana wangoenda kwamaizi enda dzokera kwamaizi ikoko unorara ikoko vandati wow ko pamba paiswa nani chihuri vandaramba paindakagara panze vanzi amumba mumaupinde zveshova tagara panze tagara kuda vafonera sekuru kaari vamwe sekuruwo vafonera vamwe baba omuraini vasvika baba vada kutaura nyaya yavo vandati inini nyaya yakataurwa kudhara nyaya yedu susu itori kwamamba hatingangoramba tichingotongana everyday vanhu vaivho vasumuka vaenda kudaro murume ndopaakasumuka vapinda neni mumba vasvika mumba vatanga kundikisa vatanga kundibata-bata vandati kuiwewe unondida kudai apa vakundunganidzira vanhu kunodarirei kudaro murume vatanga kundibata murume vati ndakuenda nekumukadzi wangu izvezvi vandati ko wandibatirei iwewe chawandibatira kana uchienda mukadzi wako uchisiya zvewandirara nekuti wandibata iwewe murume vharamba vati ini handiite izvozvo vasiya vhavhara madhoo vandamutera mumba kwomukadzi wake vandasvika mumba kwomukadzi wake vandabata dhoo vandati budai baba walisimuye kuno kana musingade kubuda iwe mukadzi wechindipa hembe dzemurume wangu ndende nadzo kumba nekuti hembe dzodzo ndindakadzitenga murume wendopaakarangana nemukadzi wake vaenda kupolisi vasvika kupolisi vamhangana nyaya mandi vandafonera nemupurisa vanzi shupikaisa pako kudiwa sande manheru murume vauya vati mukudiwa kumadziwa polisi vandati ndikumbirawo nhamba dzemupurisa wachakuita se akundida vanditaiwa nhamba ine handikupe enda unotsvaga kupolisi vandati hoho right vandasumuka vandaenda kumba kwamai vangu handina mari handina ichiyo vandazofonera nemapurisa ko shupikaisa pauri kupe vandati ndiri kumba vanzi tikuda kuno kumadziwa polisi vandati hoho right vandati asi handina mari vanzi aiwakwira murume anokubhadharira vandati murume haakwanisa kundibhadharira nekuti mwana wandinaye chaichai haana mapamba ane 3 months haana pamba mupurisa vati akwira uye vandatsvaga mari vandaenda kumadziwa ndasvika kumadziwa uye anga atovhisa dhoketi nemukadzi wake mudiki vandasvika kumadziwa vandataurwa nyaya iye vanzi iwe wakasvika kumba kwemukadzi mudiki wabata dhoo wakachikora puranga chiyo vandati chokwadi izvo ndikuzvibvuma nekuti ndandatera murume vanzi oraiti saka pana pamurume nemukadzi wavhurisa dhoketi tatsanangura nyaya yemapurisa murume akasvika kutukwa nemapurisa
Akanzi saka iwo akushungurudza mukadzi uyu nekuda kwemukadzi uyo usina mwana naye, ndofunga murume akuchengeta mukadzi uyu nemwana wake. Vadaro payataudza namapurisa, mapurisa ndopakazomuti iwewe chimupa mukadzi uchitengera mwana wemapamba nemahewu mukadzi uyu nekuti wavhurisa udhara dhoketa akuenda kupi kudharweni, musangana koti udharweni. Ndati awo right. Vatasara pai uye vabuda nomukadzi wake vaenda vakatozodzoka zuva rakudoka vasvika Vanzoni vataura nomupurisa Vanzoni amai avanda vachikumbira mainini wariregerero kuti wasunungurwe tidzokere nawo kumba. Inobva ndati kuvhurisa kwawakaita dhoketi zvakakwana zvakaita sei zvakadaro kana muchienda kumba zvenyuendai. Ubva ndarara kumadziva nemwana wangu handina chari handina Zambia, ndofunga ndangora ndakangoputira mwana nechari. Inini handina Zambia ndinanga naJoseph ndarara kumadziva. Mangwana Vanzi mukadzi wako atere kukoti nekuti uyu akazoshandisa mukadzi wake kuvhurisa dhoketi. Uyo tainga hamo mukati menyaya vandaenda Darweni. Vanzi mukadzi anotera Darweni anakwanisa kutera. Ndakabva Monday kusvika Friday ndifambira nyaya mukadzi wake asingatere kupi kuDarweni. Ndaenda kuDarweni Vanzi iwewe zvawati wakainamba kwako uchikujira dhori kuita $20 $500. Vandati alright. Vanzi mari iyo ndikuida musi wa 16. Vandati zvesabva ndachakaita se chakaipa. Ndofunga mapurisa ekuDarweni ndoandipa chikafu. Ndaindiita sei murume aifona aita sei ndadzokera kumba ndagara kumba. Ndasvikira kumba ndakasiya chigubhu chefuyo chakadai secho chepetrol chokuti tichekese huni. Ndasvikira chesatengesa izvozvo ari kupota achiisa imwe petrol mumudhudhudhu achitakura vanhu achipairota nomudhudhudhu womunin'ina wake. Inini kana dhora kana chine vana handina. Kuporisiko ndoko akatozodzwa kuti titengera mukadzi uisipo ndopakanditengera 2 GSF nemapamba kupfeka mwana wake ari panze. Zvinhu zvese kubva tibve pano hazvina chenja. Akasvika pokupwanya TV yangu murumo nenhau chete ngondishungurudza ende paripa panotaura kuti iwe wakarwadza unogona kuzviuraya kana usazviuraya unondisiya ndiripo. Ndadaro ndadzoka kuDarweni. Ndasvika pamba mari yangu nenhamo vhaenda kunhamo tadzoka manhero acho murume vharongedza zvinhu zvake zvese nemukadzi wevhaenda huku nehuku dzangu dzese dzimwe dzacho akadzipa ambuya wakadzi wasekuru mukadzi wake anonzi amai Mukonzo dzanzi dziri kwayesuwa ndichaparira wandakambonyoresa kuno. Huku dze dzakazopiwa maJessica fadzaenda mba kwamaJessica. Ipapo saka akatakura dzese nhiyo nehembe dzake zvese apa hachisipo pamba kumba kwemukadzi iye. Kuparadzana kumira mombe hana kumira kubopa. Ndofunga pai makati kumbaenda mogara achingoita mari cho nemombe dzodzana kumira achitsvaga mari nemukadzi wake wachiwana kurarama nemukadzi wake. Anokurova here kana ari kumba? Kana ari kumba apa hachandirova nekuti akuita zvinhu zvake nemukadzi wake achingondirwadzisa chete. Bonde akakupedzisira kuparini powatava kuparini? Bonde akatondipa pakafamba pakesvondora pera pa1 ikako atotiza mukadzi kunhamo ndopakapedza ndipa bonde handipe bonde. Ende uyu ndotongozva kuti anongouya mumba zvezvo ungoti ndauya unoona vana achibva aita se adzokera. Mwana checho kuti tiwane muriwo checho kuti tidye pamota hatina. Zvinhu zvese akungotuta chienda kune mukadzi wake. Inini handina kuramba chipari ndakachigamuchira ndakati kana waroora kudai so noizi inopera pai mumba but ndakatoona kuti noizi haina kutozopera svika nanhasi. Mari 12,000 anayo nasuna kutengesa mombe nasuna atora petrol yacho fertilizer yatakatenga akaisa mumaraini haina kuya mumba. Chibage chatakatenga kuti ndiwane sadza newana ndofunga ndaikohwa 9 tons zetovera 10 tons mumunda ezvinoda kuwa 3 masaga echibage. Ndatenga chibage chesadza ndipo ndachiuya mumba ajiuye handichaziva kuti chichiripo here kana kuti akachitengesa here nekuti mari yachakapa mukoma wake wari muno. Mukoma muri kupi? Ipapa mari yedare ati dare handibhadhare dare. Afurirana nomukadzi wake ndakatakanzwa ndiri mutoireti akati dare handibhadhare. Iye akabhadhara dare zvakakwana zvakadaro. Mukoma muri kupi? Uyapa. Waenda na mama yako? Na baba wangu. Vari kubaba wako? Simukatione baba. Runza upenyu kurarama mwana. Alright. Kune chii chamukasenza nemurume wako? Takatenga mombe 12. Takadhisa. Miri wamba wakasimuka iwe? Wakati? Takatenga mombe 12. Papa nembudzi kwasara 2 akatengesa dzimwe 4. Takatenga maise wengoro mamwe saka matengesa. Mombe ndodzasara nebhoro ratakadhirisa pamba. Mombe kwasara ngani? Mombe kune 11. Kwira dare repfuma iwe? Mambo ndini mwachiri vandatonga.
because future mamiriro yakaita ndeyekuti mwana uyu haana rugare, asi ipapo ndo paanogara, ndo paanofira ndomurume waakada. Saka zvinoitika ndezvokuti vari kumuseenzesa havamudi. 1 2 uyo anofanira kuenda kukoti atore protection order uyu achenengedzwe nomutemo wenyika. Wazvinzwa? Iwe unofanira kuenda kukoti pano zvinhu zvese zvamakashanda kuti zvive zvakanaka zvoda kushewa pakati nopakati, ogara nezvako uyo ogara nezvake nomukadzi wake. Wazvinzwa? Saka ndiri kupai vanhu vachasheya panze apa, vakomana vari panze mondiyeuchidza kana ana Musoka vapinda muno vanosheya zvinhu izvi, vanotosheya. Pavanosheya pamombe 11 obvious iwe unokwira dari uchapiwa mombe 2. Wazvinzwa? For the meantime dzimwe dzacho dzosheyiwa, munondifunga nyaya dzinozondiwandira dzobva dzaitwa saizvozvo. Hapana chatinombobvunza kune vana, because zvimwe zvacho haungati iwe unosungisa munhu. Ende iwe chanda imi mutu budai panze, imbobudai panze, ndotaura nebaba mukuru. Mbomita ndotaura nababa mukuru, budai panze. Wasitobuda panze. No, chandavabudira panze anaura kuti nyaya idzodzo ndoda kuti dzizotaurika. Ndine nyaya zvazvinoita kana munhu abuda panze tamutienda kugadzirisa panze akasaziva patatangira nopatamirira azvide zvakanaka. Zvinhu zvese zvinoda kuti zvibude. Munhu wada kunyanya kutaura naye ndiwo kugara pakati apa. Zvaunoona kudai so munhu wese akazvarana. Zvimwe zvacho kana uri baba mukuru rongeka. Nyaya idzi hadzina kunaka dziri kuitika. Zviri right here. pamusoro changamira nhangu Order. vanhu dzichitanga nhangu ndakagara handisi madziri. Ndiri kubvunza kuti zviri raitiwo here? Dzimwe nyaya ndedzekunyepa idzo. Aiwa ka. Order. Iwe teera unzwe zvaunoita izvi. Mukadzi munowana vangani konayo? Ane 4. Zvaari kutaura ari kupenga. Changamira Pindura mubvunzo ndati ari kupenga here? ndedzekuwedzera. Rega ndikutaura. Uyo ndiani akamirapo? Ava ndaatezwa rava. Vanopenga here? Chinoitika changamira handikati ari kupenga, asi nyaya handiti. Pindura mubvunzo ndati vanopenga here? Ndisingazivo kuti right. Hatina kwatichagotaotisa baba mukuru tichakupa marose ako ugadzirise nyaya iyi. iri nyaya dzavo handipindei. Saka kana usingapinde ka pindura kuti handina chandoziva. Handichandoziva nyaya dzavo. Iwewe ukangofanana nemunhu anonzi chimunzwa mundove chinenge chikuchibaya sochi ndo zvauri kuita. Uri kuparadza musho wevana nomaitiro ako. Zvino zvisinei imbobuda hako panze chakushedzai panokuda chakupai. Buda hako panze chakushedzai musi chakushedzai. Hanzi ometi. Unoyeuchidze kana ana Musuka wauya vaende kuitaura panze. Right, next.